hapa chikomba chemukadzi wangu. Madzimai ndauye. Anzama yako wale wakuita ndo basa yo gara ipa hapa chiko. Gare bagata. Ye bagata. Urimo ayo, urimo abale. Ngatwa. Agara ini ne da sai ni gare ba. Ah. Dara siga da kala. Urimo yin dodo. Sebere urimo yin. Ha? Urimo yin dodo sebere urimo yin. Da ko shi. Sebere mali. Oka sana marai. Mas mumunya utika uikomba. Nyele. Mas nyele. Ah. Maji kauya kuvuma kawe kuti chikomba chingi. Saka muntu adarukenda. Watozo wataura. Uno sashi tu. Tawe kama. Bosi kwa sore da. Takaitika ngani ya iPhone. So, I don't get a photo of my phone. Then I get a photo of Papa. Saga waka phone, sure. I got to say. Waka phone, wakati mwisho kubaye, mwisho nikada ushinji. Asikino mwana ita say badai keto wote. Kazi ngata ndikira phone. Bani wana mtaura wani kunyarada ngone. Ganzi ah. Kama winde bai. Ganzi ah. Ganzi ah, wo right. Kango pira na sei, yakadaro. Ni panaenda pasa. Tawi saya usi wasu. Ni panaenda pasa pandai. Panda pesa pasa rini. That's what pasa. Mazimai hawa. Pakasara fone yanga ine airport. Fona pakata papi? Ah. Shwa ndadzoka ndo pakachibvunza madzimai makufonerwa ine nababa aroni. Ndikati shwa chinda kufonerwa nani? Nababa aroni. Ndikati ndasikunda kuyakusasa kuketa foja yenyu ndiri busy. Ndikuketa kupi? Ndikuketa kumusoro kwanza dzinobatira kwandiri kuketa foja. Zvanzi ho. Ah, all right. Tagara taiko shadi dzana tifonderana. Mati? Semuna anokureda fojo ndozvoredza kutoka. Taiko shadi dzana. Munofonderana nekuti munosenza. Munosenza iko. Wanje ngalotika na yo kuzoa kaishanda bagira shoko shanda taiko batsana. Ndizo ah kweti. Kwemise mazotawo chikomba chomukadzi wenyu. Zvakaitika ndakanga ndiri kubasa. Ndaibvawo ndakasvika adzimai awa. Wakamba pana adzimai wangu wachiti Amemoni. Makufonero aina baaroni. Adzimai wangu akaramba. Handina. Ndinambofona ari baaroni. Ndati unofona ari baaroni. Handina. Wo, adzimai awa vaenda vanotora anonzi Jesi. Kuti ahwindirese kuti anzwa kuti avatifonerana naadzimai wangu ava. Kuti wanosangana kugameni kwavaida unosangana kumusoro. Niwe nani? Nababa Aroni. Saka zvadaro wakauya mai Aroni. Warwisana vangu apa. Adzimai awa. Wozi wakanga wabata udi wachifonera na wanga wali 2. Mai Aroni awa. Mai Aroni. Mai Aroni. Mai Aroni.
Magaitezi. Hapana, ndakangoenda kumba kwavo vandanovabvunza seodhiranganazo kuvafunda navazvango vangodara kuzvishwa madzibaba vandifonera kuseri ndatoona navachibvunza kuti kufunda here kuya kuzokuita koja kumba kwavo wadaira vati kana ndapedza kuenda Alright. Kwemi pamavabvunza vakarambirira kuti mambofonerana here nababa avo. havana kundirambira vakadaira Mazwa zvataura baba. Kokana mchivati mimi kuruwara nokuti mimi muchipokana nezvavarikutaura kuti mimi makaona kuti mapamba pako ndiri muchibvunza ava chipokana imuitaura kuti baba ava vakamiya aiyo pamba pavo zveshuwa ndakasvika ndichibvunza kuna amai avo vangani vakafona pafoni yemurume wenyu mukavatenga mukavabvunza handinaunga ndakambonekoti munozviziva here kuti amai havandizvega takakupai kuti munoziva basa ramai mimozenda munhu munotoziva basa rake muchibvunza kuti makufonera here murume wangu muchitoziva basa remunhu mama titora kuti apa chakaitika ndekuti handisina vachataurana navo vakatakutaura namadzibaba baba ndovani opamba ndinotsvaga grade yareka kuti baba ndinotsvaga grade inini nandisipo anotsvaga grade andani saka nini wakashora baba kuti vatauri vafonera nina grade isingazivi aiyo handina kushora but ndakatoenda ndichida kubvunza kuti vanga pavatuudzwa here kuti vauye kuzokuita fodya kumba kwavo Kwemi makarwiswa here. inini namai grade taitaudzana mashoko awachitichise amaro machisei mazokasa vachitisei mazofonerwa nababa Kwangula mafendula. Sei mamai mukula bogakula kenda uroboni nazwa. Maramba ndamvira ndanetsana nava. eyo kuarwisa handina Ndati maramba. Maramba inini ndamuna kuvita. Handizvaonzia matini ngezvunobvunza. Handina kubvira zvinoizii. Handizvomata eya ndaramba kuva ndekuti kurwisa amai avo handina Audio yacho iri ku- kuchidaio Audio yacho ndaitidewe. Makaisa ku. pamusoro chebushu dare rose ndini sabvumushonga achinga nyaya yevanhu ava changa ndingandobatsire muchidzingi nenguva yenyu mondo akadasaizvozvo nyaya yemushonga akasimba ezosema apedza abvuma muchokwadi takatadza namaindii maingonde ava zvevabva kuchikwadi takatadza nasema dare rakati zvomunombo hupi mai vakadye zvipfeko zvemukati zvasema ndini asi sema akaramboti unonga haraki mai vakati tweti unonga haraki zvipfeko izvozvo zvedare ramangobushu maminesi aya takasainiwa mang'ariri sema achibva muchokwadi takatadza Kunyebera amai vari pakati mi. Amai vari pakati munyeba here zvitaura sapo. Amma muna kutongwa nasapo. Saka matemba. munhu akadaira nyaya yavasama yavo vakadaira nyaya avapo vainzi maitsatse ndovakahoitiresa nyaya yekuti sabhuku vazorekodha mumao pate zvavo amai avo havana kudaira Maitsatsi vaiziva zvipfeko zvababa. kwete Zvaiziva naamai avaka. zvipfeko zvacho zvavakataura izvozvo ndakatokukana nazvo kudariko amai ndikuziva here kuti imi ndimakakonzeresa kuti vanhu vasvike nhasi pavari aiwa vapindira ndikuzviziva here kuti ndimakakonzeresa kuti nhasi vasvike pane vanhu vakagara apa sazivo tanga Mushure mokuvaita shanje. musanyepere kuzaziva
Nokuti mimi makatera foni. Simazi baba wako. Kubundoze wako. Chichi. Tokarisana Kana mtu muda kataura itokwa. Mama, uishishenyu. Nomure. Ojeruke. Bana wakarawesera. Sabu. Kalani. Wakarawesera. Ini mai lah bunga. Cuman bunga karena ada kawan. Namo. Mara msikanga. Takuisa bombe sepi mas. kumanikidziwa ndina uzive vachiti zvakati zvakazodai. Aimanikidzwa ndiani? Aimanikidzwa nani? Nani? Ivava vanitaurira Ngapi? ivava Ndoaiti chi? vatanzira kuti kutare zvakati ndione Azi? Aiwa iwe sema ngokuba. Hayi. Sababu nasabu kwa majini. Mafunzo kana kutumaka kutoka na nasabu kwa mna kutumaka tongo. Sasa sababu kazi nyingi. ndozvandikutaura Kuti zvakabva mune ava Kuti ndaitaure kudareko kuti tanzita kuti ndakarara nakabava kuti tione kune Badala. saka ndakuzvona nokutika hazviite maitiro acho ivarara dada kuita ndifandaramboti aiva ndagachaudza Azi? hanzi ita kuti ndakarara nababa watione kubhadhara mombe ndakazozviona kuti hazviite Samurugara naye murume here. Ndokamatoga kumba mesi. Uyu makara naye kana? handina Makamodzi mimi ndokubata umuntu. Mavu. idare revhireji nyaya yefoni ndakudzaika yekuketa kwefoni Amai ungazadzimbonumo mutora muno weze. mune makore mangani chiketera na fosha. isiku takauya zorape Kunzo unongo zobu. asi atakete kuti tesanga tiri vaenzi Sasa matombo keta fosha kwa. Saka manje. Kunamba dzao. aida kuti angagorera tauya Kunamba dzao makadziwana dzakaonekwa kuti dzenyu. ndakataka kuti taishandidzana Aiwa mati handazoiketa foja Amai. ndaida kuketa Alright. Eso. Ini manukoza kawani. Sabu. Anjinawo mangsa. Now. Moya maitsatsiwa wiki. Vanhu vasipinde mukati. Changanyipa bati. Naitsatse. Ndivo vakaita kuti score panyai. Ndiye sustain pagerani. Ndingamudze uyu murumoyo amaitsatsi vakati ndakutengesa munda kurumoyo uya ndikutengesere munda ini ndoita investigation yangu yaenda kupusa uyu murumoyo abva kudaro inaisa mari namaitsatsi $400 inyeperame vaisa $400 vachitengesa munda kuna murumoyo azvizwa munda uyo manje vana ndikuwamaitsatsi munda utasi saka murume wanodzokera kudaro saka kamutsvagira zvavo ndangozvitaura ndasatozvitaura saka nyaya ine manukodzi akawanda uyu anogona akanyika mukati asi anogona kuva akaudzimba nokuti mari yakachirwa kugara pasisina
Saka uyu paakugara pamba itsatsi nokuti wangamutengesa munhu asiri zvesa arikugara pamba pani amaitsatsi asi ndinyika hausuzviziva ndakutiudza wakozviziva akutsvage kunokuya nekumba kwakudhara unobvunzwa influence iyo yauna amene auireko hauna kupera maitsatsi wakapa mari saka mukutira kusvika munhu indirect kuti musia chikombo hazvakunaka zvagara zvakanaka munoyanisa kusimbiswa 8 amaita sindoti vave vari mazvizwe wakabhadhara stendi makanani uzaindotengeswa nemasudi mwana wamusana mukuru murume wacho mambo toona kurembesa nyaya pamwe zvataurwa nomukadzi wako wazvinzwero kuti mama wirirana kuti toda kufikisa yamusaiti